for tuning into Zim News Beat TV.
chedu kufamba tikazi tinofamba tichidase tikati fambe tisija handizo mvura yehuro toni kabuka kufamba toni umbongozi tinoti kwaziwai naye apwerewe ini ndichakanaka ini amene muri tini pachitawara tiri bwino aika ndinotenda tavhura zvakanaka takavhura zvakanaka aika saka nhasi ndozuva riri kutanga rebiso redu doro ratinobikira imi wazukuru urwere namune matambudziko ndovanga mambonza mumwe mutaura achitaura kuti kungoti kapu ibodzi kana murume asingasvike pamana 6 ananga kutosvikira tukuma 4 andidya zviya zvosvika na 10 8 zvayayo ngoti kapu paimwaone utoona akatomira achitofuna kuti mamwana muri poiko ndakumba ini zvaanga asingaiti andizvo kana kuwaridza ndananga kutokasati nhachibodi paijuti nimboita sei nimbowara andizvo andi kana paina nechikwerete ngoiti dzuso unogona kunzwa 5 minutes ofuna uri kupi izvozvi ndabata 5 andika uyakanayo otodaiwa ndikapinda mutaxi ndobiriwa uya utore andizvo kurima so munda so kudai so kuona zvimokohwa pasina kuti wawedzeredza zvimwe zvaandika saka zvarenge tichikumbirisa kuuya nemwoyo unoda nekunzwa kuti tauya pano pa7 Anderson pasekuru Tasvu andizvo urwere matambudziko disappear andini saka nguva yakadai tinoiwana kamwe chete pasvondo yatenge tichitaura nekudzidzisana nekurayirana magariro nechivanhu chedu chechinyakare andizvo ndopoka takambotsanangana tikati aiwa uya unonzi mwedzi wambudzi unoera maera zvakawanda zvinobata pamwedzi wambudzi kuroora chako chaiko kunobvisa mari kwaambuya haiende mari andizvo mwedzi wambudzi uyu anaTaTeguru chaiwo kanadzo munhu chaidzo dzotopeta machira kana kanzi vaida kubvunzira kuti munjika makamira sei havaende mwedzi wambudzi ukaona mudzimu unodzikana mwedzi wambudzi aya mazhiriri chiveve unonzi chii kana kuti mazhiriri dairaika zvinonzi chiveve kana kuti chii mazimu dzangara ndo munoona kuti pembezeka unzi vachitomhanya machira mwedzi wambudzi asika kana ngoziva chete kupiwa kwemushonga ndo vanenge vashiya aiwa piwe mushonga mozodzoka piwe mushonga mozodzoka andizvo asi yezvino kana ukaona mzimu inoya panguva yakatarwa inenge ine power risingaite chinenge chatarwa chenge chakutoitika kana munzi kupfuudza anenge vakutoti aiwa uyu kana atongerwa nzi ndo nyaya yake anenge akutobo zvinhu zvakakodzera andizvo tsika nemurawo neunhu zvinodikana kuzivikana kuti kumba kwabva ndo kune murawo fambe nawo uri muhomwe asi utobva nawo panenge wagara kwawakabereka andizvo tikuonana gwenyambere yedu apa mukupenyerera kuti makanovhura matariro zvakanaka andizvo nyemwererake kuti vari kunze vakuone vamwe mabhachura vakutokuona iso zvinando nhare risine kushema zvinonderisapo iyi vangapfuza vagwenyambere vachimhukaka vasatore vanhu vanotorowo madezi andizvo vanga chitodoka mukarangawo pamusha kuti agarawo zvinhu zvimire zvakanaka anoridzira hosho kana mwatasaine homwe aTaTeguru tasamba negogo yenyaya uri pasaidha chikwama chinonzi chii chikwama chiripo azvazviwa todati muitesero rwendo rwekuitika uri azvazvona munoona kana muturukiro wangu ari padhuze ane chaka chikwama mhepa chakagarawo chiripa pamemba chiripadhuze achipoere chikwama chigereka sheyo azvinozvona saka unhu hwakanaka dai uyo asinawo chikwama chake padhuze kana vanatoti iye munhu anoturikirawo Sekuru Tasvu haoneki mafambiro ake kana Sekuru Tasvu wacho unhu hwawo tinoona sei uye anozoomberera sei mudzimba anozoomberera sei dare iye asina hununguro kumbawo handizvo saka ndizvo vatinokutsura imi vazukuru vedu kuti unhu hwatinokutsura tichikurayirai zvano ndade kurayirana andika muchihumwa uchirayirwa uchihumwa unoporesa uchihumwa namana matambudziko zvichitoenda ndo zvinoreva BISO harisi bira
vaona tukenda kubira bira ritwe daily kana azukuru wedu azibira kuti daily ronzi biso rotoenda Saturday ronzi biso rikutenga tichirangaridzana kuti madzimambo anoita sei andika masabhuku anoita sei andika ukona ane ari pamberi pake pamwe kumushoko oko pamwe baba wako angari sabhuku ari mukomo kana ndiani sekuru wavo vaizowo zvichiona chikaranga kuti aiwa pane nguva kuti munogara muchitandara harimwe mumwe wachete panhamo nematambudziko kuti pane nguva yekuti panange muchitandara jirayirana kuti aiwa musha munoshuwa zvakadai kati mwana wako apanone akuroorwa motoenda munogara machira muchadzaka mari dzezvigaro handizvo chivanhu chikare zvina mazuva ano so vanzori kuroorwa munongofanana muri dhowe neakadzi wako muri vaviri momomo makutochaja kana ndadedza bandike bankuru ndava usadedze varoi vakatoera mwana wedu mari haiwe vangofanana dhowe muri tu neakadzi wako ngatichaje iwe vapototoseya vafukudza dumbu makatinzwa nani muri tu handizvo kare rainzi dare chivanhu ana shiri anobva kuonza tikumbirira bandiki nenge hasati vasvika vachiuya nemutirauzi wavo muri kuona onzi aiwa sekuru vaya vasvika vanenge vamirirwa handizvo saka ndo zvatenge tichikumbirisa kuti aiwa tikata vanzi nevaiti zvinhu zvedu mangwana zvinotifambira zvakanaka tinozivawo chikaranga nechivanhu chedu handizvo ndosaka chana kana ungaende kuchechi kana kumakereke kana mumusha mune chivanhu chimbodzokera munda chivanhu chenyu mozoiona manda zvakanaka hazvina chinhu chakaipa kuti vanhu zvinopikisana kuti aiwa zvonzi waenda kwatateguru kana wazoenda chivanhu kana wazoenda kukereke aiwa zvinonzi kune chivanhu chodataka chaitwa mumusha handizvo tozoenda kusociety asori zvenyu kuchechi ndoka munozoenda munopetera nhau dzenyu munopedzera munojinda kana une mashoko maviri matatu mukaranga kana mune mashoko mukaranga ina vazukuru venyu ndivavaka ndivana mbuya murambi munenge muchivadzidzisa vazukuru kuti aiwa kupfeka kunodikana kunochiya kwasekuru Tasvu handizvo mungapfeka zvokuti mukasvika kunzoko mongoti kwe muchirasa muchiendawo handizvo asi pana padawo kutsigo uyooneka zambia kako nechichi ukuyawo PaTateguru handizvo dziadza dzebasa kutsvakisa basa dzekutsvika mudzea dzavana diki dzamunopfekera kupi handizvo pane dzemungakomaindasi rakasiyana kuti dzinopfeka dzekusvika umu kuti munotorera vana vachakarara vana pavanozomuka kosiketi yanoenda akuishaya siketi iwe wakapfeka rumu browser rangu ndiyamuti kuva out iri umu neabi yangu we ngatipfeke zvinoenderana nekuziva kuti ava ndamai nhenga kandi ava ndiani nhenga handizvo ndatenda apweri wangu nhasi tiri kuhumwa vanhu vangajaira kuuya na3 zvino nhasi ndavanyepera ndakasira baba ndabata kana robert yatononoka nguva dzanga atara dzacho chimbotaurawo robert handina chikutaura inango nhasi ndanga ndisina mota saka ndanonozwa nevaridzi vemota vanzi handimbonositanga kuti siya kusaluni saka maona ndanonoka ndade kuseka chivairati robert anonoka ndingati umwe kana wapera mutatu wapera ngaugarire mudumbu shiri une mashoko ere aiwa tateguru takanga takavhara rinosondo rare chipiri tingati ndoro kutanga pakubika tu biso redu iri ndoro kutanga kuvhura kwatakaita tingati tatova mugore rinyowani nokuti tanga takavhara mwedzi wese tavhura kuti kuvhara tichazovhara futi gore rinouya saka taamugore rinyowani ndinotenda aiwa pesa PaTateguru takanga tichifamba zvakanaka aiwa hapana chakatikanganisa takutotarisira nyadenga yokuti mvura inaye mese mamakatsika tsoka dzenyu mwemuye panga mugere kuzororo nokwamakabva kuye nekatundu wamakauya unaye
kuti muzukuru wenyu achauya pano. Katundu akauya akatakuliwa na sekuru kubva kumsakatiza kumhiri kwana Zebhedhiya. Tangoti pfuurei kumhiri kwa Chibveye kwatinonoona ana Johani, kwavakafamba nako ikoko vachinotora zvavakanotora zvokuti tidye tirarame vanorwara vapore. Kwavakanosangana navakachinde kumhiri kwa Murongwe kunorira chigayo chadurirai, kwavakanga vari. Vakafamba neko kwavakanoona na baba Foshi, kwakaenda na sekuru kwavakanochera makwenzi kuti vauye nayo. Ndinotenda ndokwavakaona ana Reza vakauya navo, vakauya vano mukwende wavo, vakafamba kufamba kwavakaita, kwavakanopinda nokuchikafa kwana Dandawa uyu mushayanzeru uyu. Vakauya vese nemakwati acho, pavakaenda vakaendana na Gwenyambira vavo vakafamba muchinake. Ndinovimba kuti kuyo kwavakaita ka vazukuru vese vanorwara vanodzimbikana, vanotambudzika vanodzudzika, vana Tembo, vana Nhari, vana Chihera, mazvimba kupa Tembo, nofunga mese vana Nzou, vana Meera Moyo, vana Shumba, vana Gumbo, vana Nyati, vana Mhembwe, vana Mhara, vana Muromo Mirefu, Humba, Makombe. Ndinokuvimbai kuti aiwa zvichafamba muchinake sekuuya kwakaita tateguru kwakanga vaenda nokudzoka kwavakaita. Ndopedzisira ivo vana Shiri, Humbwe, Zenda, Simbirori, muringa dzose vomudenga denga ndo mhuka hombe iyoyo. Nokwavakafamba sekuru, ndinotenda kuti kana pano vauya wabva nzvimbo dzakasiyana siyana, Hwedza, Goto, Dorowa, Zambara, Bandimba, Tsenga, Mtasa, Mdzinga, Dutu, Kariba. Ndoendera mberi. Ndinotenda vazukuru vasekuru. Sekuru akakuigirai mishonga yese. Apa ndomboda 10 chedandika. Vanozarirwa kutadza kuenda out. Zvimba makumbo matumbu 10 andika. Famba mende basera. Achoro ari pera. Enda munoferusa mvura yedu ye. Andika. 10 kurapwa mahara. Amgaita 20 amezoenda 10. Akuende nano mimba wakazvitakura kwete hamudiwe patreatment iyoyo. Pari kudiwa vekuzvimba makumbo vanozarirwa. ena medera ino. After 30 minutes mwana ngakutaura naye kuti ndapora. After 30 minutes are not hour. That is 30 minutes. 30 minutes less than hour. Nakanga bayo. Zinlere.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.